Manheru akanaka mhuri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita manheru ano uri musi wemugovera. Mwari wamasimba ose ngavakuropafadzei, vakupei mwoyo wekudzidza nokunzwisisa. Ndava patiri kurarama munyika yedu yeZimbabwe mune zvakawanda zvinoda kuzivikanwa, asi mune zvizhinji zvinoda kunzverwa. Ndaifunga ndiri ndega ndichiti, how ready is our country for a revolution? What is the state of readiness? What is the ground base inotemba vanhu vari kuda revolution kusanganisira ini? Ndava ndinozviziva kuti once a revolution has taken a twist of fight, pane ma-preparations anoitwa negeneration. Chinhu chekutanga, you identify the enemy. Chinhu chechitu, you start assessing the level of threat and danger. Wogadzira inonzi counter attack strategy. Zvinotarisira izvo kuti panguva yakarwiwa hondo yerusununguko, pambe pfumi ange akabata ivhu, ange akabata upfumi hwenyika, but anga aine donzvo rekugadzira chatinoti profit. But vana venyika yechitema takatanga kuita dambudziko ne-white supremacy. Ndo chimwe chakatanga kunetsa. Kuti panyika yedu isu vatema hatichina mfaro, kwava nemahotels atisingapinde, kune nzvimbo dzatisingafambe, kune nzvimbo dzatisingagare. Takashandurwa tikaita zvipfuwo. Ndava ukatora upenyu hwemwana weZimbabwe hwaakararama munguva yevapambe pfumi, haana chaaishaya. Akafunga kuenda kubasa, transport yakanga yakaiswa iri ipapo, easy to access. Unosarudza woda kuenda nebhazi here kana kuti unoda kuenda nechitima. Ukabva ipapo ukafunga kutenga uchinge wahora. Mabank books akange aripo kusati kwava nemacards. Uchipinda munana Barclays, Standard Chartered, muchienda kunovhura makadhi ana post office, ana post bank, muchienda kunovhura mabank book, muchirarama. Hakuna mhuri yairara nenzara munyika yeZimbabwe. Vana vaienda kumabasa vachipedza kushanda, vachipedza chikoro vaiwana mabasa avapo. Tai-exporta ma-finished products. Vana Tanganda tea taizviziva kuti ukangopfuura nzvimbo dzakafanana nana South Down uchienda uko,
unenge uchiwana coffee ikoko, unenge uchiwana tea ikoko. Taizviziva. Asi nyika yedu yakanga yakabatwa nemupambe pfumi. Ndosaka ndati munhu mutema anogona kurarama hwebraille. Rinowana charinoda nenguwa, rigowana mufaro une maboundaries. Mwari vakatiitira nyasha sevana veZimbabwe, tikasununguka pane zvematongerwo enyika. Izvozvo ndo zvinofanirwa kugamuchirwa sechokwadi nemagenerations kuti we are free as the people of Zimbabwe. And when I'm talking of the freedom, ndakutaura panyaya yekuzvitonga chero zvedu takudzvanyirirana isu vanhu vatema. Asi mukuzvitonga kwatinako pane chatisiri kukwanisa kuzvitonga nacho, upfumi hwenyika. Ndo hwatisiri kukwanisa kuzvitonga nawo. Now, vana veZimbabwe, we have been introduced to the revolution. Tese tataridza kuifarira. Ndambotaura message yandaisa masikati yandinotenda kuti vazhinji venyu maiterera. Asi nhasi ndoda kufokasa panyaya yemamafia vanorana nyika. Dambudziko ratinaro muZimbabwe and Africa, we have got my leaders vari kuregedza zvinhu zvichiparara nokuziva, but vari kurana nyika nechurch mafia game as number one mafia, vachishandisa inonzi brainwashing with the so-called maprofita to control the mentality of a Zimbabwean. Vapedza vari kushandisa inonzi drug lord mafia game of intoxicating the community. Ndosaka mchiona vana vari kupinda mumitoriro, vamwe vari kuenda madrugs akasiyana siyana, vana cocaine. Makingpins iwayo anenge ari mapoliticians vari kurana. Pozoita inonzi political mafia. Mamafia matatu iwayo ndo aita kuti Zimbabwe tisvike patiri izvezvo. But vari vatatu vese vanobatsirana nepolitical mafia because ndiyo inenge ina ring leader. Chokwadi chiripo ndechekuti the relevance of the human resources in the political matrix of the country is the only genuine thing. Ndosaka makaona chero kupa yakaitwa 2017 amuna kugona kuiona ichipera musina kuincludwa. Saka message yandinayo pano ndeyekuti mukaona musati makuziva kuti huvepo hwenyu semaZimbabwenzi ndihwo hunodetermine the destiny of the future, then nyika haigone kusununguka. Unity of purpose yamakanzwa tichiparidza nezvayo kubva tichitanga kuadresa pano ndiyo inokonzera kuti weight
yezvamunochemera zvigone kuonekwa uye zvibudirire. Ndava the voice of the masses. It draws attention and direct the politicians. Ndosaka muchiona mapoliticians vachikudivhaidhai madhivaidhiri avanoita kuti ukati yes kunofanirwa kunge kuine anoti no, yoita a point of debate and confusion. Mapedza kudaro ivo vanoenderera mberi vachiwana zvavanowana. Ndosaka tiri patiri pano kuti vamwe vanoti 2030 hakuna munhu akabarwa nemukadzi akaita 9 months mudumbu anoimisa. Kune vamwe vari kutaura kuti 2030 hakuna. But at the end of the day, vacho vari kutirwisanisa hapana nenzara. I want to tell you the truth. President Mnangagwa, mwedzi uchipera vanowana mari. Vane mafingerprints mumadeals ese on each and every company iri kutrade muZimbabwe, ichioperate muZimbabwe, either through vana vavo or through ivo directly, kana kuti through mapolitical mafias avanoshanda navo around ivo, vakafanana nana Jacob Mafume, vakafanana nana Tino Machakaire, vakafanana nana Wikinel Chivayo, vakafanana nana Tagwirei, all those people vamuri kutaura nezvavo. But these people vese vanowira musystem yeZANU-PF. System iyoyo inewo mashandire ainoita, nekuti iyo ZANU-PF yacho pachayo ine ayo macompanies anooperator nemabusinesses avainawo muZimbabwe to enhance their system kuti igare iri intact and well oiled. So dambudziko rataita kuvana veZimbabwe, tapindwa nekenza inoramba chokwadi ichitambira manyepo. Ndo zvakonzera kuti nhasi tazara nehasha nekuda kwemadisappointments akawanda. We are easily to buy manyepo than nzira dzatotambira nadzo chokwadi. Political activists and political mafias vakaona kuti you understand nhamo dzamuinadzo, but you are not ready to fight to correct the narrative. Saka vanouya vachiita inonzi seasonal activity, nguva yemavhoti vokupai mapromises. Vamwe vouyawo nemahemba vachikupai mahemba, moona sekuti solution yauya, moisa political relevance yenyu pamusoro pavo, vopinda mupava vokuneglectai. Nekuda kwekuti hope matengero amunoita but musiri ready for the action vana veZimbabwe, it's a pity. Nasi uno you are expecting kuti chokwadi mapurisa nemasoja vanochinjira hurumende. Muna March ndakataura ndichianalyze the Geza revolution. Gambako akandiposta kuti I'm a betrayal. Ndichitsanangura the Defense Act chapter 1102 operator iri under the control of the president as the commander-in-chief of the Zimbabwe Defense Forces, enshrined into the constitution, inoti ndiyo the supreme in the country. Vanhu vakati usatudza constitution kuti haishandi, but ZANU-PF kana yakuda kuextenda presidential term inotwista that constitution kuti ienderana na that criminal act yavari kuda kuita. Ndikataura kuti pachaita vanhu vachabviswa muzvinzvimbo zvavo vachienda kune dzimwe nzvimbo, but because
of the supreme power on the presidential office panenge paine obedience. So why can't we explore the avenues dzatinadzo isusu vana veZimbabwe and the constitution of Zimbabwe and activate action along the line? Muchaona kuti izvezvi ndichitaura kudai mafollowers ese anenge achidzika, but ndikauya pano ndichiri nemagrenade ekunobhomba kumba kwaMnangagwa mangwana, munonditevera mese. Pano Comrade Nyoka Yamabhunu vakaita 300,000 followers. Don't you think kuti matambudziko atiinawo ari kukonzerwa nesimba ratinoisa mukutambira manyepo tichiramba chokwadi? Tiri kutaura kuti muvengi wekutanga is China. Chinese are the friends of our political mafias. Ndakataura ndikati the national transactions are being done in the individual pockets, and that system is called looting. But there's a lot of things which is happening in the country. System yedu ine error. Vanhu mukati stole usatitaurira nezve system muvengi ndiMnangagwa nezvigananda zvake. Ndikataura ndikati zvigananda mahandlers. Zvigananda zvatiri kuona, they are being handled somewhere. The reason why takakolonizwa sevana veAfrica, kwaidiwa natural resources atinawo isusu kuti aende kunodevelopa nyika dzevamwe. Pavakaona kuti they can develop our country, votoita yavo, ndo pavakatanga kudevelopa nyika dzedu. Zvakazokonzera kuti vana Ian Smith vaakuudzwa kuti vatema vaakuda nzvimbo dzavo, vanoti hakuna mutema achatonga nyika even in 1000 years, because vakanga vaakudevelopa nzvimbo dzavo. Patriotism yange yabata. Mweya wekunzwisisa kuti ndo nyika yangu ndo unoita kuti vanhu vadevelope. But vakuru vedu vari kupfuma neupfumi hwekuba vachibudisa upfumi ihwohwo. Reason why tichichema nezvipatara zvisina mishonga, tichichema nemaroads ane mapotholes, tichichema nemabuildings akaora, inhau dzekuti upfumi hwavo unoenda mwoyo wavo uri kune upfumi hwavo. Makavanzwa vana Wikinewo vachitaura kuti ndiri kuParis kulunch. So isusu vana veZimbabwe, we have got a cause to unite. Takabatanidzwa nenhamo. If there is one thing which is important, it is our unity and the weight of our relevance to the political matrix of this country. Saka ndiri kuti inini musaudzwa zvinhu zviri fictitious. Let us go on the practical things. The magic of fiction must find us in action. Our reason to activate the signal must not focus on the treasonous acts, because vanhu vese vanoperera mumajere. Hapana zvamunogona kuita. As of now, Nyoka Yamabhunu is dying in the jail. Not even one from part A or part B is raising a hand. But maChina vachitora maminerals edu
vachifamba maroads vachimauraya, vachichera makomba, vachiita everything muZimbabwe. It is happening in front of our eyes. As of current situation, nyika yedu iri padambudziko. We have got massive externalization of the young generation, energetic, who must contribute to the growth of the economy. Our professionals, technocrats are going outside, but every time we have 1,000 Zimbabweans who has gone abroad to look for better opportunities, we have got 5,000 Chinese nationals and other foreign nationals who comes into it. And we expect to SADC ichatiitira zvakanaka. There is nothing which is going to happen. Though the youth of Zimbabwe and the youth of Africa must rise and start defending their future. Ndosaka ndakakuudzai kuti protect the future by defending the national resources. And you think we are playing? It's a wave in Africa. Ndosaka maakuona kuti we are moving with a wave of economic recovery. Because varume vari kuzvitonga, they tried to use the cosmetic approach to recover the economy. Vakachinjwa kuita puppets of the West. Vakutizira ku East. Vakuto exploitwa more, including nevana vavo kusvikira pa level yekuti mvura dzinopisa dzinobva kumafactory dzinonodirwa mumadhamu kuuraya zvipuka zvedu. Marodzi edu anoparadzwa, vana vedu vanodhiraivhiswa mota dzisiri roadworthy. Kana vobvunza pay dzavashandira vanongedzwa nepfuti. Tasvika palevel yekuti chero maclaims haachakwanisi kuti aitwe kupiwa vana veZimbabwe vasimudzirwa mune zveupfumi. Chris Mutsvangwa akanga achitaura kuti ndivo vega vanopa tsamba kuvana vavo kuti vakorokoze. Asi makavanzwa vana vachichema kuti every time pandinenge ndabata bhande remari pamugodhi wandakapiwa neMinistry of Mines, ndinounzirwa mapepa anotaura kuti hapasi pangu. Ivo vana vacho vari kushanda vari kuiswa matwin netumachina. Kanenge kachinzi nhingi na Mr. Yi. Fidelity inotofanirwa kugara mumunda kuti iti abata mari igone kutenga goridhe, nekuda kwekuti black market yakatotakura mari nemabhaki ari ma-US dollar achinochinjwa zvakare murodhi uchipuwa zigi ichidzokera. Tine dambudziko vana veZimbabwe. If you think by being the puppets and the ground force of the greedy politicians, some of them who are trying to revive their career, you are going to free this country, you must think twice. South Africa yakabata masaisai. Tosaka mchuona kwana Operation Dudula. Sanetseka kuti vari kuvharira vanhu kuti varipinde muzvipatara. It's very wrong on the international law platform. It's very wrong even makatarisa nemutemo wenyika yavo. Because everyone has got a right to health. Asi vari kurwira zvishoma zvavainazvo kuti zvishande. Isu vana veZimbabwe tinofungidzira kuti masoja enyika ndio vachatanga kutungamirira protest ichazosunungura vana veZimbabwe kana Ndarageza vataura. He did his job, he is done. Kana musati magona kuvhara company iri kuexploita vana vemunharaunda ikoko, musati magona kunoprotesta chief vari kuita abuse of the citizens munzvimbo imomo, musati magona kunovhara migwagwa iri kuabuse maminerals enyu nayo, musati magona kuita
a close up yekuti hakuna truck rinobuda panzvimbo ino tisati tataura nenyaya dzekumabhodha. Forget. The only language inonzwikwa negovernment kuti uye patafura kuzoteerera grievances evanhu is the mass uprising. And that mass uprising, it must have an impact to the economy as a way of raising the grievances. Because the ZANU-PF as a party is abusing its privilege, yekuti is presiding over the government. Now, tine state capture. There is no institution which is independent. Those sakatakati, organize yourself. I'm responding to the people vari kutaura nyaya dze-action. Action is not about kungotaura nemuromo. Kana mada zvehondo, chekutanga kunogadzirwa inonzi a hosting ground. Ndosaka muchinzwa vakarwa hondo vanokuudzai kuti takange tiri kuChimoyo, kuMozambique, vamwe vanga vari kuTanzania, vamwe vanga vari kwakati. Mukauya muSouth Africa vanokuudzai tanga tiri kuZimbabwe, tanga tiri kunzvimbo yakati. Hosting ground inoitika panyika dzinenge dziine common cause of fight. Kunosainwa anonzi ma-arms deals nedzimwe nyika dzinenge dziine interest nekukubatsirai pa-ideology yamunenge muinayo. Kune anonzi ma-private funders. Zvese zvandiri kutaura pano vana veZimbabwe havana zvinhu izvozvo. Saka regedzai kufunga zvehondo. Action is in the constitutional boundary of the mass uprising and mass protest. Now kana makutaura kuti mapurisa anoita so, regedzai kunyeperana. Tambirai chokwadi sekuvava kwachinoita. We are ready to help you, but cooperate, because nesuwo tiri kuda kuzvibatsira. Dai madira atinoita zvinhu zviri cheap, zvinouya tisina kuzvishandira, iriyo ziru yatinoisa pakushandura nyika nekuziva. Hataidai tiri panguva dzatiri. Ngatibatsiranei vana veZimbabwe. Pamuri kutaura, pamuri kusangana nekuchema-chema. Ndosaka masignals iwayo ari matatu akakwana. Ndakakuudzai ndikati yekutanga ndeyekuti batanidzai vanhu, batanai vana veZimbabwe. Yechipiri tauriranai nezvematambudziko enyika. Yechitatu tiri kuti protect, defend the national resources to protect the future. Tika ndo pari kutangira action ipapo. Tikati itai zvakati hamusiri kuda, but munoda rusununguko. I need everyone manheru ano kuti amborara achifunga kuti what do we want, and we are going to address you tomorrow tosangana tichibatsirana. Reason why muchiona pano iyo channel ino ichidzika inyaya yechokwadi chatinotaura pano. Vanhu vanoda zvinhu zvinoita semoto wemapepa, zvonofeila, modisappointika, modzoka, motanga kudzokera padrawing board. But mazuva ari kutofamba, zvinhu zviri kutoshata, zvichishata, zvichienda kumberi. We need to fix the country.